Aiwa, taisa zvanza makadini kwese kwamuri mumativi mana enyika kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva. Zuva ranhasi tine nhau isiri kutifadza asi kuti chinhu chinonzi rudo chinhu chakaoma. Ndinobva ndarangarira kamwe kambo kasystem tazvidanzi pari parudo ini ndazvimirira. Rakuzita ndinonzi Andrew Deshava utirwe. Mina ngiyaphila salibonani emakhaya. Ayike namhla sibuye le ndaba edanisayo. Udaba lothando. Lifuna abantu abalezi inhliziyo eziqinileyo. Ndogara ndichiudza vanhu vakawanda kuti makuva akazara rudo. Either munhu azviuraya kana kutoroyerwa kunzi wadana nhingi. Ukazvitarisa nyaya dzerudo idzi ndodzine makuva akawandisa. Zviri matiri hatikwanisi kuzvitiza. Ndo nhau yatinayo muzuva ranhasi. Tine muimbi anoridza madrums, artist anoridza madrums. Ndashedzwa nevamwe varume panzvimbo inonzi White House. Nzi shamari imbotora mukoma uvakanseri. Izvozvi vatenga mushonga wainawo. Vari kutaura kuti akomana vatouya kuzotioneka. Vanoita bhizimusi rekutenga hove vachitengesa. Uyezve mudzimai wacho anzi mudzidzisi. Saka anga achitooneka vamwe wake kuti guys tionana inini ndafunga kuzvipfuudza. Nyaya ndeyei ari kufungira mukadzi wake kuti ane waanodanana naye kana kuti pane vaanodanana navo. Naizvozvo iye anoda mukadzi wake. Saka kuti hapana chimwe chandingakwanise kuita asipo. Naizvozvo ndofanira kunozviurayira pamba paari anzwisisewo agosara achiziva kuti dhedhi vaindida. Udaba esilalo namhla ayi luyesabisa njalo liyadanisa. Besise White House lapha sayabizwa ngabanye amadoda athi hayi alike ndisincede nje kulo artist wethu owake wahlabela wayeshaya ingungu nje laphana behlabela kudala wahlabela labantu abaningi. Kodwa basitshela ukuthi uyena usecabange ukuzibulala ngenxa yokuthi ucabangela ukuthi umfazi wakhe ngahambi kahle. Regaiti munzwa achitaura kuti ari kuti kudini. Asi senguva dzese kamuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndakazvarwa mugore 1983. Tofunga ndakatanga magitara ndiri kushamva kwaChakonda ndichiridza magaba pamadrums. Ndaisa maskati mvura ndichitanga kuridza makicheni evanhu tichiridza mafunctions kumachechi. Saka ini ndakazoita pfungwa dzekuti vakomana vandairidza navo ndairidza naLasi airidza rhythm indiri drama but ndisanda kuziva kuti madrums anoridzwa so. But taitoridza vanhu vachifara kushamba kwaChakonda ndokwandikazvarirwa. Baba vangu vakazoita shungu yekuti mwana wangu rega ndikupo mari uende kune mukoma wako kuKwekwe kuMbizo. Ndopandakaenda kusvika kuKwekwe ndasvika ndatambirwa namukoma. Ndakati mukoma ngeri kapenda vakazoshaya ainzi Tongesai Matienga. Ndobva ndamutaura ndakati mukoma ini ndiri kumusha kushamba ndakuridza madrums. Zvikanzi shuwa here mufana? Ndakati shuwa. Ndopandakaona nemuchinda ainzi Gordon Afanda vaichengeta mapemuso kuMbizo. Ndobva atanga kunditicha madrums. But paakanditicha madrums ipapo handairidza madrums fair indiisira
like chidombo so ubva nditaura kuti ndakaticha natonga ipanapa. Saka iwewe teerera zvandiri kutaurira. Inonzi clash yekuvhura inonzi snare drum, aya matomtom, iyi side drum, iyi finisher. Akatanga kuticha mazita ndichibva kumusha ndakaziva kuti ina ndaizviziva kuti panotori nematomtom nemafinisher nekika. Ndatofara, saka ndaita zvekukanya zvitina zvezvizvi kuti ndibhadhare mari kune munhu iyeye dziri shungu. Ndokubva ndichimubhadhara munhu iyeyo. Aishanda kufactory so aibva kuma4 achinditicha madrums yaenda mandapasa. Saka takazonana naye anonzi Gift Chiteve ukuridza kwatonga yemoyo pana Chechete. Ndobva nditi Sam uya kuno. Saka pakati uya kuno ndakabva ndaenda ndobva varonga inonzi Chipokuroto Fame kuGwero. Ndafunga mazuva ene ndine about 18 years ndabva kushamba ndichisvika mukwekwe. Ndaenda kuChipokuroto Fame tofunga takaita number 2 tatotsikisa kuGrama Records. Ndatsikisa ikoko Gift Chiteve takazoparadzana manje. Tichiridza kunonzi kunona mavhenyu kuma ME nekwana Musopero. Ndopa ndakasangana na mukoma Bob Nyabinde. Ndobva wanditi Sam uya ndikutiche jazz. Tofunga waipracticira muShumba Hotel mukwekwe. Ndobva wandidzidzisa jazz. Ndobva ndadzidzisa futi jazz. Ndobva ndasoona kuti upenyu hwangu hwachinja. Kubva pandairidza magaba ndiri kushamba kunge ndakutogona. Ndopa ndakazoenda tofunga mukoma wangu wakabva waparadzana namaiguru wangu inini. Ndobva vaenda kuBotswana. Ndobva ndasheya kuti chikafu ndochiwana kupi nendakurara mumabhiriji. But ndakazoendera mukoma Tonga yemoyo 2001. Tofunga ndakasvika hamwe vatanaka vakamira ndovakabuda pamusuwo. Peter angari mudiki zvisingaite 2001 aitotamba bhora. Vaigara kunonzi section 13 2001. Peter angari mwana mudiki. Ndichibvunza Peter akantaura kuti ende munoona Dedi. Ndichisvika ndichinoka maiguru akanditambira nemufaro maitanaka. Ndobva amira pamusuwo zvikanzi muda kuonani. Ndikada kuona mukoma Tongai. Zvikanzi pinda. Ndinotenda amai Tanaka makazoshaya maiguru ndokutendai makandipo ndisangane namukoma Tongai. Ndakapinzwa mumba ndakagara pasofa. Vakagara naRisu Machapu, Alois Machapu wewe wokuridza rhythm. Mukoma Tongai wakandibvunza zvikanzi ukamboridza nani? Ndakati mukoma mabhendi andakaboridza nawo mamwe but munhu akandifluenza ndiKing Faro. Tofunga King Faro ndakasangana naye kumazowe. Ndiye munhu akandipinza especially mubhiti rebarura. King Faro ndiye munhu akandipinza kuti ndizowana mukoma Tongai. So mukoma Tongai wakandibvunza zvikanzi kuwana nani kuti usangane naye? Ndakati ndakaona namukoma King Faro. Zvikanzi kupi? Ndikati kumazuve kuconcession kuJumbo. Baba vangu vaibika vangu vari kuki. Saka ndasangana namukoma Tongai vakandiudza zvikanzi Sam unozouya kuma-ME ndikuita interview. Tofunga ndakazoenda iri Sunday manje ndatakurwa vangu vaine pickup yavo master. Ndobva ndatakurwa ndasvika kuBig Bower kuma-ME. Ndobva manager wavo ndimavara. Ndobva anditesta kudaro ndaitorara semunhu mukoma wangu waenda
Botswana svikana tonga iwe kumapenda kurarwe mani ndototi but semunhu ndiri mwana mudiki apo ndaitorara mubridge komatonga iye vakandibatsira zvakasimba kusvikira mavara zvikanzi amufana waitika muguruma zvakanaka bhozi tachi nendaipiwa naGolden Fund tofunga mukoma tonga yangu ari kushiri chena kana kuti kushiri ande kushiri chena kwakamboridza kudhara munhu wakamboridza naye ikokuyo kumashuro kwa anonzi ana gift anzi ana gift chiteve nana Golden Fund ndobva mukoma tonga vanditicha kuti bhiti rinodai zvinodai zvisi zvinodai ndandaridza nawo tofunga ndaridza nawo ndobva ndaenda ndandasiyana nawo ndandaenda kuHarare ndasvika kuHarare ndakabva ndaenda kunoridza naIsaac Dazvida ndakagara pasystem tofunga mai guru vanondiziva vakandibatsira ndakagara pamba pavo kuUnity M vakandibatsira zvisingaite ndokutendai mai guru wangu mukomborero naMwari ndikaridza naIsaac zvisingaite takatomboita show nawo Bashero kuruwa apo ndichitori bachura saka zvadaro yanga ra 2005 ndipo ndakaenda kunoona Aroni chinamira anga akurwara ndakati mukoma Aroni ndida kuridza nemi zvikanzi nyama dzangu dzakundidzimba asi ndichagona kukuitira vanhu vakuti uridze nawo ndipo wakandipa nhamba dzashakata dzashuga nedzawo dzashipanga ndibva ndafonera Hosea zvikanzi uya ndandaenda kuUnity G ndibva ndasvika kwekweyo zvikanzi muridza madhiramu zokamboridza naye ndavaudza ndava-explaina zvese ndibva ndatestirwa kurohwa kwaMutangadura naNambori nyama yavakazoshaya rest in peace Mudhara ndokutendai nana Kokoriko vese ndimakanditicha kuti ndizoridza kwaHosea tofunga Hosea ndakaridza naye Mudhara ndokutendai ndovakandibhuruma kuti ndive ndiri nhasi pandiri pano ndi Mudhara ndokutendai Mudhara tofunga taitofamba ndopandaisangana naDayton vese ndakutosangana kuna naHeadlands ndiziva naMudhara vachindotaura kuti ndine mwana wangu anonzi Fahimu ndichitoti anotoridza zvichitonzi akutoenda nebhendi rake ari kutodai ndakatoti handizive saka munhu chimufarira ndaridza naHosea paipai ndopakabva naKokoriko vachienda kwaTexual Muronzi ndobva vanditora ndandaenda kunoridza tofunga ndikaridza Tsombori nekuti handina kudya sadza pano ndakarara Tsombori ndikaridza hanzi Usumba Maramba Pfumwe ndikarekodha inonzi Mukadzi wemapoto kunetsa ndikarekodha vese vakaita mahitsi kwaMuronzi akaita sanana yabuda nezvikure inonzi mukadzi wangu apita naAntonio tiri maoko ayo tofunga Mudhara vakandibatsira zvekutairidza mafunctions kuchitungwiza hospital zvokuti ndakafara taitorapwa mahara kuchitungwiza ikoko tichiti because mashows achaiti Sulu Mashakada Hosea Chipanga Texual Muronzi Maigwa Mombe naMucheto ndakafara ndichirapwa mahara tofunga Mudhara Obhadhaya Moyo kuchitungwiza ndokutendai doctor naamai tasara narwo vaindibatsira mukadzi wangu paakarwara first time ndobva apora ndiri kwaTexual Muronzi ndobva mukadzi wangu iyoyo azoshaya 2020 ndobva asiya vana 2 musikana anonzi Anashe naSamuel tofunga Samuel akutoridza gitare ari kumusha vanamai vangu ndichibva yapo ndobva ndazodzoka kuno kuHarare ndamboenda kumusha ndobva ndaonana tofunga Mudhara Tedious ndaimboenda noridza ndai kunonzi kunumber 1 kuChinoi
kusvika kwese kumurereka ndakambogara nawo muchicken inn muDaratidius ndida kuvatengera chicken inn vakati usanditengere ndida kukuudza mazano Sam kuti uite hit unofanira kuita song yekutanga yerudo ndakafara vachinditi usaite song 1 yekutanga uchiimba zvekuchema nemuDaratidius ndakati sei madaro ndozvari kuudza vanga vakutofamba neClash ndakazvifarira vachipa mazano vachiti ndine mwana wangu so Tedious Junior Matsito ndakati vachindiguruma vachindiudza zvese itaifamba navo kusvika uchinhoi kunumber 1 uko mabig boy ekudhara aya saka inini pandakasiya mabhendi ese ndaenda kumusha ndakafunga ndakati Daratidius vakandiguruma rega ndiende kumba kwaTedious sofunga ndakakutsvaga ndakusvika ndakuwana kuwadzana 5 ndakasvikira kuma 9 o'clock dzeusiku ndakatambirwa nemufaro ndokutenda mufana wangu asi uri boss Junior Tedious Matsito nasisi vanzvadzi tatenda ndatarisai makandichengeta zvisingaite zvinhu zvakazongoitikawo zvokuti pane zvakazongoitikawo but kana kuda kudzoka kwamuri ndinodzoka tofunga munoziva beef yangu saka ndabva ipapapo ndobva ndazoenda kuEpworth tofunga ndakaudzwa naTekshwa Muronzi naUsiya Chipanga nanaTedious ivava Junior Matsito nanamudhara vakanditaurira kuti Sam usamire chinhu chimwe chete unofanira kunge uchihasela totengesa fish ndakazoona nemudzimai wandinaye nhasi kuEpworth anonzi Rosi uita magondo anobva kwamurambinda ndiye munhu wandinaye nasumba munhu akandibatsira zvakare ndomutenda right saka tochiuya panhau iya yedambonzwa vachiti munoda kuzviuraya chii chikonzero chanetsa tichitarisa nhoroondo yenyu yekubudirira mune zvemhanzi saizvozvi chakuitika manje inyaya yekuti mukadzi wangu pastor we2020 first wife okutanga munhu aindikurudzira munyaya dzemumhanzi zvokuti aigona kutonditi handikubani tofunga ndakatomborekodha album rakatonetsa pawires zvisingaite zvokuti vesana vanamukoma Ndundu vesana mukoma Kanyemba nanamukoma Rusunomari nanasistra kuda vese nanamomo vanondisiva saka ndarekodha album rero mukadzi wangu pandakaita interview 2020 mukadzi wangu akatorara pasi ndobva ashaya kubva yapo ndopandakazoona nemukadzi wangu wandinaye nhasi akarwara here mukadzi wenyu anga ari musukuru wainoseri muchindu Faith Kaushu musukuru wainoseri muchindu ndokwana muchindu ende kwanga ndakaroora inini ndovatenda futi asekuru vangu Innocent vanondikurudzira nanasikana kumuringo havana kundiomesera havana kundiomesera okay saka aisimbirwa nei mudzimai wenyu akamborwara 2019 aisimbirwa nekuti hanzi akaita mamiscarriage almost 5 ndimatazoita vana 2 saka semunhu airapwa mahara kuchitungwisa nenyaya yemimhanzi ndikataurwa nemadhoktors kunzi mukadzi wako ropa rashoma takambotira kuruwedzera but zvakaramba ndobva azombouya okay then ndobva mazoenda kuEpworth ndizvozvo ndobva matorana nemudzimai wamuinaye zvino
saka chii chiri kunetsa? Chikunetsa mukadzi wangu ndinomuda but chekutanga handikurudzire Makitari. Chechituu munhu anondida singaite but ndikamutsura haadi kundinzwisisawo asi ndinomuda. Ndikamutsura anobva ati kuninetsa. Okay, saka izvozvo ndo zvingaita kuti mufunge pfungwa yakuda kuzviuraya here izvozvo? Nekuti ndinomuda. Ndinomuda singaite. Muda kufira munhu here? Kana kuti pane humwe hunhu hwaari kuita hwamusiri kutrust? Ini asi ndazviona zvangu but ndinofungidzira, asi handisati ndamubata, asi ndinofungidzira kuti asi anotaura kuti handidaro. But inini saartist ndakafamba nzvimbo dzakawanda. Pandinopinda mumba madairirwo nemasvikiro anendaita ndinozviona kuti nekuti inini tofunga madhara ndiri kutaura handikaridza nawo mavanzo. Zvokuti asi chandikanakira handiwe mukadzi but chakundinetsa mai ndechekuti vanhu vangu vari kumusha ndichitsvaka basa kana ndidzokere kana kwaTedious kana nditsvake basa kana kune vamwe maartist kana ndibure album rangu rada kuti nditsikise. Ndakuneta nenyaya yekuti ndakatsamwa manje nezvaanondiitira inini. Dai ari munhu anditi apologize kuti no date sorry. Tinoziziva vaimbi tinodedzwa nemazita but handirespect anangochiti same haana kana respect yekumbondito kana date kana kuti toera soko kuti murehwa kana kuti ndinozisemu Gaba Simon Gaba kana ndito Gaba vaGaba we hadaro anenge achingonditi show anongoti zvezvokundidzikisira zvezvezve. Asi mimi hamusi type dzauruma neshanje here imi? Sure. Shanje ndinadzo. Ndinadzo zveshuwa. Alright. Saka nekuti munhu anenge achikudai asi dzimwe nguva ukamutaura chamadai uchindishedza uchidai anobva aziva. Kana aziva manje kana asingade kuita izvozvo ndopanenge paane nyaya. Makambomutaurawo here kuti chamari unofanira kunditiwo dedi? Ndakamuudza zvakare. Munoera chime? Toera Mukanya. Muzaya wangu. Sure. Mukanya makambomutaura here mukadzi wenyu izvo? Ndakambomuudza but yakataura kuti hanzi aiwa inini zvandinoita kwauri ndakasununguka dedi. Ini ndinokudedza nezita repachitupa. Aiwa ndizvozvo. Hausi mudzimuka, hausi tateguru anoda kutonzi ishanje chete dziri kukurova idzi mumwe wangu. Ende shanje dzoda kuhendliwa zvakanaka. Nekuti mwe musi uchandoona ndichifamba naye pamwe ndichingobvunzwa madirections wototi vatodanana vanavo. Ndizvozvo. Especially kana akanaka sei mukadzi wako? Isi Black Beautiful akanaka. Ugiant akanaka. Handiti? Zvekuti kana ndiinaye nhamo yese inopera. Yes. Kana kufunga nhamo kunopera. Yes. Ndo zvinodikanwa murudo izvozvo. Zvoti kana munhu asipo uchimusuwa aiwa zvakaita sei? Zvakanaka izvo. Dai achikusuwawo saizvozvo ndo inonzi couple made in heaven. Zvakakosha zvikuru. Asi imimi semuimbi yewe tokuti muimbi nyangwe zvaizvo muri wemadrums
Amburwe madrugs here. Handirwe madrugs. Mm. Ya madrugs handite nokuti ndakatogara ndichitorishora vanhu vanoita zvemadrugs ende chero vakuru vedu ndomboita meeting yekumbogara pasi kana tiri nevakuru vedu polisi vanotaura kuti madrugs haasi right ende anouraya pfungwa sei. Chero vana vedu hatikurudzire kuti vaite madrugs nekuti madrugs anouraya pfungwa, hakuna chiuchaenda uronge musha nekuti drug especially zvavanoti nonzi zvavanoputa zvezvekuka kafele haugari nemukadzi. Saka ndokurudzira kuti vanhu vese vanorova kuka shemu kwamuri, hamugari nevakadzi nekuti munogara makavharirana muri kukuka ikoko. Saka kuti uone uite shungu yemukadzi kana uone mukadzi chichemo chake haushwani. Nekuti ndisaka ndataura paivo kumashure ndikati ndakanzi nevaimbi vese vandikaridza navo zvakanzi masongs mazhinji anoita mahits enyaya dzerudo. Saka ivo kana vachiita drug uri artist vakutofoira kuimba zverudo zvokukurudzira mukadzi wavo. Ewa, mashoko anofadza uyezve dzidziso kana ichibva kuvanhu vakaita semi inotendwa zvikuru. Saka imi mukoma mosiyana neshanje ndochekutanga. Chechipiri mosiyana nenyaya yekuda kuzviuraya. Endai munogara naye pasi mukadzi wenyu mumutaura kuti mukadzi wangu ndokuda, indoda kunzi dhedhi kana ndoda kunzi mukanya. Handiti maita basa mukanya achitendawo basa ramunemi chase. Ndaitoshuvirawo kuti kwamuri vakuru vedu mugona kutomuudzawo achizvinzwira kutomufambira sezvamandiitawo muchimudzidzisa angazive nekuti izi haasi artist but ndoziziva kuti mwana wenyoka inyoka iye artist nekuti ameno dhimoni rinoitika panhau yekuimba ye haufokasangana nemunhu asiri artist anokubikira uchienda kunoridza. Uartist hausi kuti kuimba chete, uartist mukadzi akatokubikira atori artist achitokuti idye sadza makagara apa is artist. Irwo rudo pacharwo arts dziritori mukati. Saka ndaikumbira kuti mukadzi wangu makemono mamuudza kuti nekuti ndakamukumbira sori akuti andanoita nesori but itoziva waimbi kuti baba Kimbari festival mudhara wavo vakatoimba song inonzi kakumbira kuti sori wandipa manyawa but iye anotaura kuti azi masoro ako ndanoita nawo. Saka inima ndinopanika ndosaka ndichifunga pfungwa dzipi haadi sori andoti ndaneta nesori handizoti sori unoita naye here. Asi munhu haufanira kuramba uchikanganisa kuti ugozoti sori ko ukadenwa ndotaurwa kuti ona kamai mwana apa wakanganisa apa obva agumbuka. Iye paanogumbuka ndakamuposhera mashoko akashata handiti ende zvishuwa nendakumutaurira zvimwe zvandisina kuona hangu. Iye obva atsamwa obva handiti nditi ndiri pfamba handisi pfambi. Ende ofishasi ndichitofamba muguta reEpwethi ndakanzwa zvichinzi iwe ndonoridzira kwakati ndikati zvikanzi dzimwe yako wewe ipfambi. Ndakazvinzwa nevanhu vakawandisa zvisingaite zvokuti zvakandibata zvokuti handinyore kuti uri kugara mukwekwe obva wanzwa iwe uchigara mukwekwe urikudzira kukutakataka uchifamba obva wanzi mirai ndione mukadzi akadai mudhafu akadai woti uzi makasimba
kuti chii kunzi kuti mukadzi wenyu ari kuita zvisiri ndizvo zvinondibata mai. But chandinozongoti kuisa mwana mangu epeace nenyekuti tinotaura nevanhu vakasiyana siyana. Asi ufunga kwenyu vanhu vakutaura chokwadi here akati kungoda kuputsai musha wenyu? Hai, papa manje nyika panyebe kuti vari kunyemba here bosi munhu haangangotaura pamwe vari kunyemba but mukadzi wangu ndomuda ndoimba naye zingaiti but ipapo pakandibata zvokuti izvozvo ndoziziva kuti tatorekodha albhamu rangu inini takatonzi nababa vanhimbiri nababa namaki vakatonditi uye titenewe albhamu. Baba amai tikubatsire. Saka ipapa manje zvondidzorera mumashure manje ndichinzwa mafunga akaita seiwayo ende zvakandibata zvokuti kusvika papoint yekupedzisira yekuti chero respect mumba inodiwa. Inini amwe artist hatinyore masongo kuti makadii henyu munogara kupi, tinonyora mupfumba sezvoita namadharera naTedious nanadembo, but inozongodzwa zita kunzi isongo inonzi chakati, tinonyora nepfumba. But zvakundishaisa chido nekunyora nezvandaimboita kudhara. Ndaikumbira kuti mundipe rubatsiro kune munhu mumukanseri zvakasimba, nekuti makareka kumukansera ndaona mafungiro andinokuita mwana mangu kana kumira zvakanaka, nekuti anondikozvidza kushora kuite munhu manga. Saka manje ini saartist manje nemafambiro andakaita ndichirangarira nemandakapinda mese andongana nasona zoti uri munhu ari kundishorerei kudai so respect. But ozodzoka bheka kutaura kuti aiwa inini handinambodaro, aiwa zvakadai so zvakundipa kuti kana shungu dzamwe ndimbori nadzo dzidzoke kumashure. Zvaufanira pandofanira kutora vana vangu, yakatitora vana vangu vari kure kushamba vachakunda ndikuni. Angaine vana vakewo? Ane vana vake vangani? Ane 2. Funga mwana wangu izvozvi is a guitarist, saka nditaura kuti vakazvarwa kuimba ivaimbi. Kwanenge ndakaroora kwanainesi muchintu isi guitarist sedrama mufana wangu anonzi Samuel Gaba. Ndenda ushungurudze kuti ko chii chiri kuitika. Tofunga ndombotoshuwira kutoti izvi antaura kuti ane pamiri handiti. But nemashoko atinotaudzana mumba manje handitiri zvakanaka. Saka ndaikumbirawo rubatsiro kwamuri kuti munhu iyeyo mugone kumuona, mugone kugara naye pasi mumudzidzise chinonzi imba nekurispekta murume. Tofunga ine 42 years ndakaridza nemalegends, ndinotovaka dzimba dzichimira. Yakura sei? Ane 30 years. Umakatosei ane 10 years? Mwana mudiki but mujaindi zvake, but anotofunga anotondibatsira mune zvimwe. But respect. Nekuti kamukoma ini chandingade kukubatsirai nacho ndechekuti kana mukadzi wenyu ari kupinda imi musina kumuona achipinda zvisati zvasvika kwamuri, handiti ka? Ukatsvaga mumakudo ugomo unoita sei? Unomawana. Kana iye asiri kuzviburitsa kwamuri kuti ndo zvaari kuita, zvinoratidza kuti anokudai.
runova ndirwo rudo rwamuri kuda imimi. Dai aisa kudai angadai akakuudzai kudhara, but the fact yekuti kana ari kuzviitira uko, asi ndisingatsigire chipfambi kwete, asi ndikuti imimi pfungwa dzekuzviuraya kwete, siyanai nadzo. Kana zviri zvechokwadi kuti ndo zvaari kuita, 40 years muchiri mudoko, totonzwa vamwe vakuru vachiti 2030 tinenge tichipo, asi vatokuita se vakura. Kwamuri mutori mwana kwavari by far. Saka imi munofanira kutoshedzera 20 chi kutetiriko. Mukaona ari kuita zvechipfambi zvechokwadi, mane evidence, uyezve muchiona kuti zvinoita kuti musiyane. Zviri nani kusiyana, vakadzi havapere panyika, vakawandisa. Musapindwe nepfungwa yekuzviuraya, please, ndapota. Aiwa, tinotenda mukoma nenguva yenyu yamatipa. Tokushuwirai rombo rakanaka murudo rwenyu nemhuri yenyu. Ando chirongwa chitanga tiinacho. Madzimai munoshungurudza varume, munombozviziva? Mashoko akaita sadzedzi, shumba, makadii shumba, kwanga kuri sei kubasa. Saka munhu anopedzisira kuti kana usinganditi odhedhi, usinganditi shumba, uchingondoona kunge zvinobuda here izvozvo. Ndonhau yenge ina mukoma. Njengoba lisizwile indaba yethu ukuthi hayi ke ubaba uthi yena sefuna ukuzibulala ngoba hayi umama akamphathi kahle, uthi umama akamrespect. Umama laye kasambizi ngesibongo sithi hayi ke baba siyabonga liphendukile lihambe la esidingela ukudla lani, so yena uthi hayi ke mina ngisakukwanisi lokho. Upenyu ma1. Ndo chirongwa chatakatinacho muri eZimbabwe, katisakari muri zvimwe zvirongwa kubva kwandiri Nduru Neshamba natine Vimbo Maposa. Udzai vamwe vasubscribe kuDrubas Media. Drubas Media, taking you to another level.